hapana kumangarisa ogadzirisa chekuti nyaya iri apa inyaya yekuti vanhu vakaitika tsaona yekuti umwe akatsikwa nemota kana kuti akaitwa sei nemota akarasikirwa neupenyu. Handiti vanhu kureva kuti vakanoviga vanenge vachikonana vanhu vanenge paitika zvinhu zvakadaro kuzviziva panenge pachikonanwa. Handiti ndizvo vanhu vozonosvika nokuti mukaona munhu paka pachimbokonana vanhu munhu azovikwa kuratidza kuti vanhu ivavo vane zvavataurirana vakawirirana. Handiti munhu wovigwa korongwa chinhu chinonzi nyaradzo nemaconditions kunzi nyaradzo kana kuti rufu unofanirwa kuti udai munhu wokomplaya woita rufu rwoiswa kuratidza vanhu vatovaka ushamwari unenge uripo. Chandaida kugadzirisa inyaya yekuti vanhu panenge paitiranwa chinhu chakadai hatishandise vara rekuti munhu akamhangarira vanhu vaakatadzira kwete adedza vanhu kunoisa pamberi pevarandutsiri vane kodzero dzekuita basa iroro. Hamugone kutaurirana nyaya yakadai muimega, hakuna zvinhu zvakadaro. Pateurwa ropa dunhu roda kuchenurwa, dunhu revaridzi paitikira tsaona idzodzo. Handiti pateuka ropa remunhu varidzi vedunhu iroro isusu tinofanirwa kubhadharwa nevanhu vakonzera kuti pateuke ropa. Vauya muno vachichema nekudaro chekutanga tikati kana kuri kwachivero totaura namambo chivero ndovafonera totaura navo. Handiti tovaudza kuti ndochiitiko chaitika vana vapotera kuno kwangezi chiuyai tigadzirise dambudziko rei revana kana kuti vana vari kuuya ikoko movagadzirisa. Pana mai avo vane mhazvo mai mabhangira ndovamugere navo pamhira. Handiti maenda nenyaya ipapo imimi matadzirwa nevana vangu nokuti munhu akapara mhosva akawa ndewe muno mutekuti. Handiti ndemangu. Saka munhu arikuda kuyananiswa anobva aenda kuna baba vake ndokwaanonesa nikona. Handiti kureva kuti imimi dai muri maimhangarira ava vanaparaiwa mungadai makaenda kwachivero. Handitika manomhan'ara kwachivero nekwachivero voona kuti hongu tinonomhan'ara zvenyu, asi vanhu ava ka kwakaitikira tsaona kwakateuka ropa kudunhu rekwamambo Murezi. Saka tinofanirwa kutore pamwe chete kuti titaure nyaya yedu tiri pamwe chete. Saka kune vane vakatadzirwa tine urombo zvikuru nenyaya yakaitika iyoyo. Handiti kuuya kuno kwamaita ndisu takaona zvakakodzera kuti hamugone kutaurirana nyaya yepanofa munhu nyangwe ari mwana wako. Nyika inotongwa nemitemo yayo. Handiti yatongwa nemitemo inozotibatsira nokuti pane chunhu chinonzi ngozi. Handiti makaona patiri kunopindira semadzimambo tingaiti tauriranai nezvenyu hama yakafa ndei tauriranai, asi pane chinhu chinonzi ngozi. Nyaya yatinoda kutaura pano yatichanzwa nevachairipurizenta yatanzwa pasamona. Handiti haisi nyaya yekuti imimi makaparadzirwa upenyu hwemwana munhu akazviita ndiye anoziva akazviita peposirere akazvidini hakuna patiri apa angazvipindure kwamwari ndiye anoziva secret dzeti. Handiti mandinzwana baba ndo nyaya ndati ndirepresente kuti sei ndakaona kuti zvakakosha kuti vana makosa vauye mudare muno titaure nyaya vadudze pavari kugunun'una tokurukura nyaya. Taikurukura nyaya yachona yosara yaane chimiro. Handiti mafana so vanaparaiwo tsanangurirai dare hongu taverenga statement irapo kuti tinoda kutaurirana. Handiti pamberi pamambo
tobhadhara zvatinenge tawirirana. Handi muri panzvisi? Zvatinenge tawirirana zvisina anozozvichinja mangwana. Handiti makaona? Iye zvino mukataurirana muri mega makadai. Handiti ka? Zvafanana nemunhu anorodza mwana kana kuti muzukuru kwana asekuru, baba vake ozouya. Handiti? Mufa kaviri kurwa nemukadzi weasikuru. Handiti muri panzvisi? Ndo zvatinofanirwa kubatsirai kuti tinonzi chivanhu chii. Nyaya yematora imari here yatiri kuda paurufu hwemunhu. Ndizvo makamboona vhalyu yemunhu akafa kunzi uyu ndewe mari yakati, uyu ndewe mari yakati. Hakuna zvinhu zvakadaro. Pane chinhu chete hwani chiripo chinokondora zvinhu zvese, ingozi. Handi munondizwa? Yatinoti vaviri vagare pasi, handitika vataurirane nhasi vasara. Mufa akatoenda, ndiye anoziva hondo dzake dzari kuronga kana paine hondo dzari panonga achiita. Munofamba kun'anga dzese dzenyika ino kuchitsvaga kumutsa mufu kuti ngaarwise vanhu vakazodii. Hakuna. Handipapazvo munhu kana ane godo nezvakaitika paupenyu hwake ndiye anomuka orwa ega. Handipapazvo paanonotanga kurwa makaita dare nevanaparaiwa mukataura zvamuri kuda imimi sevanhu vakatadzirwa. Handiti zvamataura ndo zvinonopindira dare richiti aiwa kana tiri kuchivanhu hachidai nokuti mutemo wechivanhu unodai. Handiti mapanzwa? Zvishoma kana zvizhinji zvamawirirana zvinoinzira. Ukaziva kuti toda kuzonoviga munhu kugomba, varoora vanonogadzira nzira. Hamusati mazvoona? Vanonogadzira nzira ichafamba motikari, handitika, ichienda kunoviga munhu paguva. Kana kuti pachafamba vanhu vakatakura bhokisi remunhu tichinoviga chii. Handiti? Nyango muri munda makachena, chivanhu chedu chobva chati ngatigadzirei mugwagwa wekuti tozonowana pekufamba napo tichiratidza respect. Ndo nzira tauya kuzogadzira panapa. Handi mapandu pakati pemhuri yekwaparaiwa nemhuri yekwamakosa tauya kuzogadzira nzira. Chatinoti nzira ngatichiti mufi auya akutiudza kuti chii chakaitika, zvii zvaari kuda. Roti takagadzira kana vapenyu vakasara kwamakosa vataura zvavari kuda. Tanosvika pakunowirirana kuti aiwa atiitei izvi ndo zvinofambirana nechii nemutemo. Tawirirana, vanaparaiwa mazvinzwa here zvatawirirana nezvizvi, chiitai izvi. Handiti ngozi painonouya kana kuti gunun'uno remufi rauya, vanouya vachimhanya kwamakosa, havatsvage munyaya, vanouya vachidi because nzira yekuenda kuguva takagadzira kutanga ndo yatagarira pano. Hakuna munhu akafa. Munozvinzwa zvanoda kutaura, anobhadharwa ngozi isina kuchemedza munhu. Handimapanzwa? Hakuna zvinhu zvakadaro. Chivanhu hachidaro. Handiti tinonobhadhara imba yese ikuita kuronga mabricks emari, tonobhadhara kwamakosa. Handiti munhu ari kuda kadzi, unoziva kiti. Kana tisina kubhadhara kiti, ngozi haina kubhadharwa. Saka tiri kugara panapa pamberi pedu ndichikumbira kuvanhu vekwamakosa kuti mungazokota wrong vanhu vekwaparaiwa kuti ndivo vadhuma mwana wedu nemota, mwana wedu apa ndivo vakutiendesa kudare. Hapana asina kutaura muromo uyoyo apa. Hamuna kuunzwa kudare, maunzwa kuti zvamuchataura zvamawirirana. Handitika zvane varevereri, zvakunobuda zvichakona. Handitika kana tasangana netsaona yakawanda, mufi akutaura chaanoda. Handitika vanouya vachimhanya
kuti atauya vakomana hama yedu iya zvinoerenge iri kuuya zviri kuiona maziso because pamunopiwa zvamunopiwa nevanhu munofanirwa kunopfugama pasi. Imimi sedari rekwamakosa handiti muchitaura ningi mwana wangu, ningi kana ari sekuru, ningi chekuru. Pfuma yauri kuona iri mundiro yataisapa iyi ndo zvaitwa nemhuri yekwaparaiwa. Imi vaviri ndimi munoziva tsaona yamakasangana nayo. Hakuna munhu ari normal angatsikire munhu nemotikari purpose. Kuna zvinhu zvakadaro. Asi hazvireve kuti hakuna vanhu vakadaro. Handiti isu tega panapa ndisu tinofanira kuzvisa mupfungwa kuti hakune munhu here ane dzakaita kuti anganotsika munhu nemotikari for purpose. Ndamutsika omusiya kuti ari ipapo. Otherwise paakatsikwa pasinga pasina kana munhu. Handiti munhu anotsikwa nemotikari. Handiti munhu otorwa pasi woinda. Handiti makwa. Saka I would like to thank vanhu vekwaparaiwa vakazokuzivisai itsaona yaitika iyi, but ndini ndaita izvo. Vangani vanhu vamungaonemi vanoita zvinhu zvakadaro. Saka we have to respect that. Rufu hakutambirike varume ndakukudza, but tinofanira kuchema tiine tariro sei izvozvo zvaitika. Handiti zvimwe ndezvekwangu zvatuma kuti ini ndidaro. Handiti so ndada kuti chekutanga ndisunungure vanhu vane hama yakashayika kuti kuuya kwamaita kuno zvizhinji zvachona zvakatonaka. Handimondizwa taakutaura matare tichiwana vanoti gaidha kuti vanhu taakutaura matare zvamataura zvoongororwa nemhuri yekwaparaiwa zvoongororwa nematare. Handiti topinda muchinhu chimwe chete toronyorerana zvatinonyorerana pano. Handiti topedza zviri kudiwa zvakudii zvakuita. Saka ndo zvandati ndikakusiyai ndisina kuzvitaura. Munhu paanouya muno handiti ndisu tinozomuudza kuti aiwa izvo hazvimhanharwe kuita ngokusungisa vanhu. No, unotokumbira kuti tiri kukumbira. Ndiko mashoko akanyorwa pabepa mukaateereresa ari kukumbira. So vakasangana netsaona kushaikirwa nehama vanhu vekwamukosa. Ndevamwe avo tine urombo zvikuru vana baba nana mai netsaona yamakasangana navo. Isinoiti tsaona. Handiti mwangaitoka kubhawa. Handiti umwe ipapa pasi pehana yakaitota ndakambomuudza time yaunofamba nebhasikoro wadhakwa kana achiri chidhakwa. Handiti mashoko anezenga akutaurwa nevapenyu vanenge vasara, but hazvichashanda. Ane benzi ndane rake rikadzana unodii unokurudza. Saka ndangopinda munyaya iyoyo kuti musagara pamakasungikana muchiti tauya kuusungwa kwamambo. Handiti hamusi vasungwa. Isusu ndisu toda kukubatsirai tichinzwa matambudziko enyu amuinawo. Handiti vekwaparaiwa sunungukai kusvitsa mashoko enyu kudaro. Akabirira vekwaparaiwa sunungukai. Sekutsanangura kwamaita ndo chichemo chedu chatinacho nekumaposa kuti tiedze kuti tiyanane nezvakanaka zvine nhoroondo yamangwana pasina kukakavadza kukana zvakanyanya. Ndoda kuti nezvatakambotitaurirani anga pachiuya pataurwa chimwe mangwana pataurwa chimwe saka zvanga zvichiteka kushanduka takaonawo kuti zvaa zvakanaka kuti tikataurirana chimwe chete sekunge tambotaurana kubva kutanga tichikumbirawo vedare vachitibatsirawo
kuti pachivanhu chedu vachiti gaidhawo kuti tisarasike tisabude kudwara. Nokuda kwekuti chiitiko ichi hachina kuitika paine akachigadzirira, chakatoitika mukusada, mukusakwanisa. Ende tikutozamawo nepesi patinogona kuvavarira kuti tinge tichizadzikisa zvingadiwe neve kwamaposi, asi dare richitibatsirawo kuitira kuti zvinhu zvakaitika mukusada hamino kana pane pandasiya pati nokutsanangura kwangu. Vakati nyaya tinayo yekuti tipinde mukuyananisa kana kuteerera, nokuti anenge atadzirwa kazhinji ndiwo tiita kuti tinzwe, handiti kuti zvii zvaari kuchema nazvo, asi chiri kundifadza. Handiti pane patinozonosvika taakuita declaration kana taakudeclare kuti munhu ngaavigwe, handiti makona hatina kukwanisa kuti tisvike. Ameno vane mhazvi kuti makasangana here nechikamu chekuti vanhu varamba kuviga munhu. Vanhu vakataurirana, vamwe vanobva kuti honai zvaitika isusu pekutangira hatina, tibatsireiwo. Avo vobvuma kuti totenga kopini tosponza rukuvhatona rwese sezvinhu zvangoitika iri tsaona zvoitika. Handiti hamuone mambo anosvika ipapo, handiti makona. Hatingati munhu tiri kuchema mozoona mambo kana kuti mupurisa wangu ndaakuti enda unoudza vekwamakosa kuti vanopedzisira vanhu kati memhosva nenyaya yavari kuita. Munhu ngadi handi munoona pamwe paane mapurisa mazeta rapiri azara. Handiti izvozviya tsika dzedu dzechivanhu tinenge tatokonana, hatidi kusvikirana pakadii pakadaro. Nyaya yedu zvaitika, aiwa zvaitika. Saka honaika varume, isusuwo zvedu tirimo, handiti hatina pekutangira. Kana muchikwanisa kutifambisirawo ichi nechichi, aiwa chinoviga hama yangu munhu akavigwa, hatizive zvamakaungana. Ndinoda kuzvitenda kuchengetedzwa kwemunhu mufi kana afa anochengetedzwa. Makachengetedza hama yenyu muri pamwe chete nemhuri yekwaparaiwa. Handiti ndizvo ndochinhu chekutanga chakakosha chinorerutsa ndima kwatiri. Handiti kukauya chinhu chinonzi nyaradzo yakaitwa nani muri pamwe chete. Munhu avigwa kudhara chaiti kunonzi kufukudza tsoka. Handiti chakunzi nyaradzo chaiti kufukudza tsoka. Handiti paizvinobikwa tudorodoro so tokunzi tofukudza tsoka dzakanga dzakaungana vanhu pakafa munhu. Handiti saka nyaradzo kana yakaitwa muri pamwe chete, hama dzenyu kuna akamirira munhu yekwamakosa ndiasi tinoda kunzwa kunemi tabva panyaradzo. Hatitika toda kuenda pane zvimwe zvishuwo zvenyu zvanzi tinoda kuti titaurirane tiri pameso panyu pamambo. Handiti so that tikazvitaura zvataurirana toita zvisina umwe anozozvidii anozozvichinja. Handiti ndizvo muri chii munhu kana kuti mwana akashaikwa ndiri baba. Handiti munhu haazvisvine mota. Ana baba mudiki nana baba mukuru variki ndo vangadai taura dare neni kuchivanhu. Handiti makona zvisinei ndimi mauya muurongwa vana tete muteererese matare kana achiitwa kuti kana maakudzimba mobatsirana. Handiti hauzvisvine mota. Handiti kana vana baba mukuru vazvikoma nevanin'ina varipo kana kuti vazoya. Handiti ndizvo
saka zvisinei baba tinoda kuti mutaure nhunha dzenyu taviga munhu taita nyaradzo handitika makaitei chimwe hazvishayikwi agreement yamakave nayo navo vekwaparaiwa vatoda kuti mutaure pano tochiona kuti vanaparaiwa sei vatiwo tinoda kuti titaurirane nyaya dzedu pamberi pedare rani ramambo handiti haisi nyaya yekuti kana tiri ukonzi aiwa kaniwe hazviite zvidai wanga wadai aiwa chivanhu achidaro handiti unoita kunge rema muchivara handiti kwanzi mudzimu ireva chavaireva ndechekuti dai midzimu yedu yaibhadharo handiti ka ndizive kuti aituma zvakadii wakamboenda kumwanga unosvikonzi ndikuda $5 handiti iwo waenda uchindotsvaga mushonga webasa wotokuhwa mushonga webasa wotonopinda basa ne$5 handiti wakunohora 3000 pamwedzi handinoona chiri kushanda kumudzimu wouyu ka kupromota kana kubatsira vanhu vakutsvaga basa kana kutsvaga vana asi wabhadhariswa $5 unobereka munhu wauchika wabereka munhu agena awana ndiani munhu abereka mwana handiti tiudzei baba vamakosi kuti zvii tiri papi taurisai chechipiri tichenda kutoka paraiva nenhau yavakatakakukura panyaya saka vakangosara patoda kuti tiinda inhau yekuteteshera takambokutanga pakaita vana hanzvadzi vamwe saka relationship yachange iri kure saka takambokurukura navo kungaititaura saka takurukura navo ndobva tazoenda kwatanopa takambokurukura iyeva ivo ndovakatiitai dzokororai unyatsokurirana kuti topapanisa sei saka ndopatakazogara murewa kwamakosa tikakurukura tikatauraikuona panhunha iripo tibatsirezeswa kwaparaiva saka toita sei kuti tiwirirana pakazoitawo inonzi dibheti yekuti vamwe vakati tatipewo 10,000 saka ndokuga takabudisa kukaendesa kuna vaparaiva vakati no mandivatikawo 10,000 saka ivo vaparaiva vakachema vakati no ka 10,000 yamukutaura imiwe yaita sei takawandisa tikataura saka imi mukwanisa kuafodha mari tikanzi iwo tikwanisa kuafodha 3,000 tikati no 3,000 aite sei haiiti chibva imaenda chi pa5,000 because taisaita kuti tirai kubva ku10 tobva taenda pa5,000 funga madare nokuzvinzwa zvekutaurwa kwamakosa vabva pavakaenda panyaradzo vaenda panyaradzo pavataura oda 3,000 kana tadzwisisa tiri kuda chii 3,000 matare aya tinoaziva kana paita hama imwe yanga isipo pachiitwacho handitika iteereresei painouya mukuona hama ine tsika yekuti zvataurirana vamwe iye asipo anoyachida kuouta zvunhu zvinenge zvataurirana vamwe hatina kwatinoenda nematare but chandafarira ndechekuti maenda pa10,000 handiti ndobva manotaurirana nanaparaiwa kuda 10,000 vakabva vachema 10,000 hongu zvakaitika zvakaitika but 10,000 yatiwandiwa handiti mafano right matara rutauriranwa rekwamakosa nevekwaparaiwa ndobva mati saka isusuwo pa3,000 no dai machienda pa5,000
handiti ndo zvaunza mhuri yekwaparaiwa kuti zvinhu zvakadaro zvokuti patafa rinozadare rikataurana rikawirirana handitika vanhu vaya vanobva vatonomhanya handitika kwete kuti imari kana kuti chinhu chine munhu wani 3000 is not a job zvamakosa but it's not valid parufu rwemunhu 10,000 is not valid paupenyu hwemunhu 1 million is not valid paupenyu hwemunhu or any amount of money is not valid paupenyu hwemunhu taakutaurirana handiti mabasa kurudziro yedu yoti toda kukura yekufamba nayo takatakura kopiri redu kuti tinoviga hama yedu ndo dzimwe yandoti mubate kana makuenda kumba kuti mambo vaiti chii pano handiti toda kugadzira nzira kana kuti hwaro hwokuti murambe muri shamwani neshamwani handitika mari vamakosa kuipiwa apa izvozvi wanzi mangobvisa dhora pairi ndatodii ndatopedza toda kuenda pachinhu chepfuma yechivanhu handiti yatinokutaurirai pano nhasi kuti kana tichiripa munhu afa handiti tinoitei tisingatungamidzi mari handiti ane vana munhu akanga asina vana ane vangani vaviri vakamira sei kana chiti vakamira sei vasikanai vakomanai vakomana uyo akabatwapo handiti pakabva pasara mudzimai handiti ndiye asara nei nevana tinoronga chinhu chinonzi ramangwana revana richange chiri chimwe handiti hatisi kutaura zvemiromo yedu isusu pano taakuronga zvevana vasiyiwa nemunhu kuti vachazovei mune ramangwana handiti mako ndo nyaya yatauya pano kuti tizotaura pano zvinowirirana pano kuti aiwa ngativapei 5,000 handiti kana tavapa 5,000 kana huku zvayo yekuti ramangwana remwana rinozovei handiti hapana takuverengana fidha kuti haume nawi tiri vangani so umwe neumwe kunana baba umwe neumwe kuvanin'ina tinowanei musasvike ipapo manje ndo chinhu chinonzi kumutsa ngozi tate tichiita ipapo handiti tinoita dare rimwe chete towirirana kutaurirana isu tobva tataura kuti chivanhu chedu munofanirwa kutenga mombe handitika dzakati pamari yakati ndo yamunopa vanhu cash money motenga mombe dzamunotiratidza kuti tatenga mombe dziya handiti idzi kunopa chii vana vasiyiwa nemunhu handiti munoona munhu achiti kana akanorara paguva paakarara anorara handiti mapano anodii anorara hatidi kuti muzove chiseko chenyika handiti izvozvi vanhu vakakumirirai handiti tinoda kuti vanhu vekwaparaiwa pabhedheni yatichavapa tawirirana handiti ini ndakamboita contract handiti ndaiti kana ndikati munhu ndikati ndoda 5,000 handiti ukanzwa munhu akati ndine 3,000 handiti ndo yainayo mari iyoyo handiti but pane 2,000 yandiri kuda inimisa contractor isipo yasina handiti ndobva ndationa akashamwari yangu zvazvakadiwo kuhongu ndozva 2,000 chindipo 1,000 2,000 yandakaita handiti unoona munhu akuparapatika kuti haura tichirega ndikowedzera kamuka 500 kana andasiya mukao nokuti taakutaurana zvinhu zvinovaka tichiratidza kuti kupa kupi tichienda handiti chandaizoda ini vamakosa pamuri apa handitika ndo rakanga riri wadi
redu isusu wati21 tisati tataurana nana Chivero handiti iroro rani wadhi redu tikakurukura paumambo takawirirana tikati mwana Chivero wetu wati handiti ndisu masabhuku ekutanga kugadzwa muya kumasabhuku ose arimo handitika tirimo muya saka tiri vavakidzani navo vana nemhasva tiri chinhu chimwe chete handiti chamawana chashungurudza mukanoti svitsafu chisati uranomira chasvika kwatiri tobvunzana pachedu saka tobatsira muviri sei handiti saka vana nhingi vana Makosa vatanongedzerwa varume nyaya yatiinayo pano ndeyekuti makatombowirirana kuti 3000 ndizvo here vana mai makanga musipo matara haadi kuti ndezvawana kudhara kana kuti imazosvika mutupo chii monzonzana banda vafika manje manimoni kurumbidzwa hana banda vasvika kuti mudare ranga richiitwa nevanhurume hanzvadzi dzemunhu iwe usati wasvika handiti usadhairute toto chisvikawoka utungamirire ipapo uchibatsira nemazano anovaka kwetonzi ndiye akazosvika akataivheta zvese ndiye akazosvika akauraya zvese zvakanga zvarongwa nana Bhudhi aiwa haisi nyaya yekudara ano panguva yekuchema ngatiite zvinhu zvedu tambobva kutichiwirirana tonosvika pamapeto tichiwirirana kana pane patatadza handiti manga madii kuti nyaya iyi vana Bhudhi zvamanga mataurirana nevanhu ava mawirirana tatsvaga pamwe patinondosiya zvinhu zvedu zviri documented zvakanonyorwa pasi kuitira mangwana kana pazoita zvinochinja isi tobva taona kuti amai vauya nemuondo unovaka kana kuti baba mukuru vanga vasipo kwete kumirirwa kunzi ngatimirirei mukoma kuti tinonzwa kuti vachazodii hazvisiri izvozvo handiti dai makanga musina kuwirirana munhu angadari mochari nanhasi handiti kusvika tadii imi kufunga kwenyu imi chinhu chakaoma chii nai baba vaMakosa chii chakaoma kana munhu afa kuviga munhu ndo patiri kukutendai ipapo kana makagona ipapo zvimwe zvese zvekutevera izvi it's nothing handiti makoma ngatisvikei vana tete patinotaurirana nemhuri yekwaparaiwa 3000 vana paraiwa makanga matowirirana navo ndizvero vari kuda 5000 handiti ndopatinoda kuti mutaure 3000 munayo sekutaurirana kwamakaita navo mukawirirana ukati kana ri 3000 tinomhanya sekuwirirana kwamakaita kuti tinoviga munhu mukaviga tinoita nyaradzo mukaita tichakuchenurai pachiitiko chakaitika tikuda 3000 ndobva mauya kana makauya ndobva makazoziva kuti 3000 haichadiwa nevekwani nevekwaMakosa ngatichiendai pamberi pemutongo kana kuti pamberi pamambo vatibatsire isusu hatizorambisisa kuti zvidiwa nemunhu aiwa mundibate zvakanaka handimunopanzwa pati tinopindira kunotseketudza nyaya yakadaro kuti tisvike patinowirirana zvatiinazvo tinazvo zvatisina hatina handiti ndozvototi isusu mudare rinei tanga tichikumbirawo kuti pamari yamakazonowedzera yawandisa tiri kukumbirawo kuti right mutiitewo zvakati then izvi zvatakatiinazvo tinokupai tosara tichitsvaga zvatisina handiti ndizvo ndodonzi dare vanhu vakagara pasi vakawirirana ndonyaya tavinga pano kuti chasungwa pano nhasi chikasungwa china sekutari ari kunyora kana chanyorwa tine mafiles atinochengetera zvinhu zvedu madzimambo ariko mazuva ano hasi edu aya aitongera mumihasha achiti kana vakatonga chunhu unogona kuchitsvaga wotozvanzi ningi murewa pamwe timakinga muripo nyaya iyeye kwaparaiwa yakafamba sei zvakutodawo anotsora wakachenjera wakati aiwa asiriwo matara tiinawo handiti tikataura chunhu documented chinonyorwa handiti
kana chanyorwa kana paita nemubvunzo mangwana mambo vanhu vaya vachada zvatakawirirana. Ndo pamunoona madzimambo kuti takashata manje, because kana tichifunga kuti panhu pakangozoitawo zvimwe mangwana hatisi kuti munhu atsikwa nemota anomuka ngozi, handiti hatisi kudaro izvi. Automatically munhu akatemwa nedemo nemunhu kuti munhu atema munhu auraya munhu purposely, hatiswera kunyengetedzai zvatiri kutaura pana, handiti tinokuudzai dare riri kuti zvakati, handiti dare riri kuti zvakati mudunhu mangu samambo, handiti mapona. Saka nhasi tiri kutaura zve3000 kana makaonekana musuwu vanaparaiwo makaonekana matambira nenyaya yakanga yataurwa nana Makosa, handindizvo right? Izvozvo hazvina dambudziko rape kuti tinoda 10,000. Aiwa, kana matadza 10,000 5,000 handiti pane nyaya ye2,000 yatinoda titaure nezvayo, handiti ndizvo? Ndo yamusina pakuchema kwavo kwamuri. Imimi chichemai pano patiri panapa, vabatsiri vobatsira, tosvika pekupedzisira nenyaya yatinodii yatinotora. Iwe paraiwa warepresenta nyaya yako, ndo nyaya iripo. Kana mati tikupei 5 minutes mobuda muri yekwaparaiwa, muri yekwamakosa mobuda motipenywa, handitika nyaya ndeyekuchemana panyaya ye2,000 modzoka namakosa makanyarara nezvamukufunga, handiti anaparaiwa ndo vane chitambe vandapa iye zvino ndovouya vachitiudza kuti kuchema kwavo vari kuti chii 5 minutes. Next report.